My story goes like this. Murume wangu have been cheating me for the past 2 months and anga achidanana nemunhu mukuru kwaari and nekwandiri futi. Murume wangu ari kushandira out nebasa ndokwaari kugara, saka anodzoka kumba every after 2 weeks. So ane month end yaakanga aenda kuya kubasa kuya, saka yange ine long weekend, so vaifanirwa kudzoka iri Thursday kumba since Tuesday yaive holiday, so vakazoshanda Tuesday then vaizotora zuva ravo Friday. So chakaitika ndechekudai, vakadzoka Thursday evening but iye kumba haana kusvika. So Friday morning early ndakaona message mufoni yeCapitec yairatidza kuti ainge awithdrawa 1000 rands. So I tried to call him but he blocked my calls. WhatsApp he was not responding. Later he responded kuti ndiye aive awithdrawa mari. So I asked him where he was but haamhinduro dzandakapiwa dzakaoma. Akati uri kudei, I'm busy with my life. Remember paakabuda handina kumbonetsana naye and he also went offline. Then I kept on texting him. Aipindura maybe after 7 hours and aipindura rough. Then on Tuesday vaifanira kudzokera kubasa. Apa iye kumba haana kuuya. Ndakamukira kuseni kuenda pavaifanira kutakurirwa. Kwakunosangana nemurungu wake, ndikamubvunza kuti aivepi. Akati akaburuka nevamwe mutauni medu. To my surprise mari akawithdrawa out of town. Saka ndakazozvibata hangu paakazodzoka next time pacho. Paakabva adzoka ndakabva ndaona mufoni make muine mamessages, muine mapictures nemamwe mamessages avaimbosenderana nemukadzi uye. Ndopandakazomubvunza, ndopaakabva azotaurawo chokwadi. Saka ndoda kubvunzawo kune ava vakambosanganawo neizvizvi kuti ndinozvikunda sei. Panozova nekuregererana chaiko here kana kuti zvatodhakwa hazvo. Ndizivewo hama dzangu, ndibatsireiwo kuti ndoita sei panyaya yakadai so.